Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Dini tafumani wamaita naye anditika no ndafara kuti mauya kuti amayenyu yatadzi yatadzi nyitisi ibatsiri rikaita kuti ndichiti amayenya avana kuya kwandiri nedambudziko remwana takanga tiri kubasa redu rataiitawo anditi vari kuchipatara nemuzukuru anditi ndoba vanga vaine mwambuya vanga vaine mwana wakanga kuputikirwa nebhatiri ameno maziso zvaaita tichitaura navo paipo kuti vawane chirubatsiro semadzimai kavana vanenge vari muwadi ivo vanogara panze vachita vachikurukura saka pavakazonzwa vachisheya nesu nyaya yavo kuti vaone rubatsiro ndopavakabva ati kana nini muri kundoona kudai ndine dambudziko remuzukuru wangu muchipatara ndinotoriwo nerimwe dambudziko ndobati kana makasununguka munogona kutaura tokubatsirai kutsvaga chii vanokubatsirai padambudziko rei ndo masanganiro andakaita nawo ndokutaura dambudziko ravo handiti ndikuzama kuti kumusha kumwenezi zvakazobuda sekunge vakatobvisa bhutsu kutofamba kuti regai ndinotsvaga vanavo aiwa handizvoba kana iri mhosva yekuburitsa nyaya ipai kwandiri handitika vataura dambudziko ravo ndopadakati chiregai ndikutsvagirei ana godobori vanonzwisisa nyaya idzi ini ndingori mutapu wenavo ndikuvatsvagira sekuru kanini ndosaka makazoona vakazosanotingongoti ngatimboti vakazosanotungamira kuuya kuno kwasekuru kanini vadaro vakabva vataura kuti rimwe dambudziko randinaro pakubatsira mwana wangu nderekuti pfuma handisisina panguva iyoyo ndakatoura iti inini sekuti ndasangana nemi muchichema kudai regaiwo ndinokuchemeraiwo kuna sekuru pamberi sekuru voona kuti vakatange ridare racho pasina muripo wamunoita se wamunenge muchibhadhara kana zvichizogadzirikawo kumberi uko zvinenge zvichizoita se zvichizoonekwa kunyange mukasazozobhadhara makatiza nemari yacho asi mwana aita se apora isusu tinenge tikuti mwana aita se iadvantage yenyu handiti mazvori ndosaka makazona ndakufundira ipaipai makona muchikwanisa amai mhuri yavo yakunogoya mite se muuye handitika ndakavandataura pendakati kumashure kunogona wake kumune tumotunyaya asi inini ndiregerere wangu kuti titangire panapa tichita se tichienda kumberi saka ndichizondifonera sekuru kuti takuuya sekuru achiti aiwa baba vati vakuuya takati aiwa zvafamba ndosaka maona kuti takagara tise dare rinei ashuwa ndakateererawo sekuru petakataurirana ndatosvikawo saka zvokuvanaaongo tataurirana takataurana nemwana womukomwandani naye wakazogara kesoro saka ene nasina chizoti ndakuona sekuru nditaura nawo no sezvemati munouya kumusha ndofanikawo ndogadzisa negrupu rangu kuti kuri kuuya sekuru uno ndaenda kunzwisa kuti sekuru vachatiudza kuti vachazoita zvakadini mari yakadini vakangondiudza mari yefuel 290 plus 68 yewai yekuti vafanike kubisa mweya wacho then panozouya zvakawanda zvinozopedzisirwa kumusha ndo zvandanangoomera kuti nditaura nasekuru ndozokuti vanoti kudii then ndoronga pakanaka tidzokere isusu chedu kungotaura chete sekuru tototi mhuri yaunga ndizvozvo pari zvinezvi aisati yakwana zvayaunga baba kana vapo hapana anozoti ayo vakakosvatangirwe chikuru chekuti baba vakauya dare rauta se rakuendera mberi ndinotenda pofambiswa sei chikonzero kana kuti reason
tiri kuzvinyora pasi tichiri kuda kudai ndechekuti zvinenge zvabuda panapa mumwe azoita zvekuudzwa anozvionera kana kuti sekuru ndo vakati kutoda atavemba vakazoti mhuri yangu ngatiitese zvozi aiwa ina hatidi kana inini taurai kubva kuti tichinyora pasi kuti inini ndinoda kubatsira mhuri zvakadai zvakadai zvinodiwa zvakadai zvakadai zvobva zvajeka kumhuri yese ikoko anozvigamuchira anozviramba ndozviripe pano isusu tese ndarese riri panapa asi redu nderekubatsira chi iyo mhuri yacho nawira pa ndekuti kumwenezi kunofanira kuti kuitwe nekuti zvine zvintu zvemusha mawo saka inawo itoripo zvekuti nizotakati kurukurei saka nhasi ndichitaura nezvo ndakati muroya apa ndisikukuudzai kuti ndiana ari kukonzeresa nekuti tangozvitaura zvichaita kunge tanyeya handitika saka dare renyu mimi idare ramukutoziva zvinhu zvinofana kubva kuno kutose toenda kumusha tasvika kumusha tonogara pasi nevari kumusha zvinhu zvobviswa nokuti patonomwe munhu futi mutorwa futi aripo saka handidi kuti nditaure futi ndokuti ndangotaura chete chete zvinobva zvizoita zvakanaka but mwana wezvo akaitwa muchidimbo ndechekuti akapuwa mhepo ichikwambo inoshanda iri paari saka chikwambo chechindusvika nguva yekumuudza kuti izvo zvichimbotaura handitika chobva chamuudza kuti haundidi kuti utaure nemunhu waramba wakanyarara chobva changomusunga ndi chomuudza kuti izvo zvichimboseka andoseka zvake anogona kutobudisa voice mototi ana zvimbo zviro zvangokata chobva aiwa zvakwana saka mishonga yeuroyi huripo huri pachena hunonyadzisa mumusha mawo vanhu ava saka toda kuti isusu tizviite pachena munhu sacho zvinyatso kuzviona kuti okay sure uriki uriko wasiyana wewe vanoita nemusikana wewe kuti zvake kuti ndakaroiwa aiwa zvazvizikuroiwa izvi ndizvouroyi manje ndobasa kwedu isusu manje saka nezuro takamboti kurukurei mai vane mhosva dzavo mwana ane mhosvawo dzakewo saka takamboti batei takaonesana vakabvuma vese hapana akambokumbuka nazvo akati asi kuzvamataura zvita zvinzwisisa tauda kuti tichitanga upenyu hunyowani tichiendera chinyi tichiendera mberi kozoyaiwa futi muzukuru wangu uyo ari pakati uyu ane dambudziko rakakura ane dambudziko rakakura zvichikonzereswa futi nemweya womusha imo nokuti hakuna kuti iwewe wanza ndinotsvaka basa nditika wasvika kubasa unzi kutsvaka basa nditika munhu ubva atongokudza zvakafanana kuti munhu auya panapa kutsvaka basa ndona kuti kati iwe watowa maika nengo iwe panapa izvizvo anomazvona saka haana mukana wekudanana nemunhu anditika pachidimbu toti inenge ringori repi ndizvoka bosi hamuna kuwirirana hamuna kunzwanana wakutongonzi zvakati andimazvona ndiyaimbonetsa kunze kwenyika yekuti anabva kuno kunze kwenyika achienda kunze kusvika vakubatwa chibharo vakupo varume vazakasiyana muna chibhadhariyo saka zvinhu zvinorwadza muupenyu zvekuti ane zvimwe zvinhu zvipasi pomweya wake zvaasingakwanisi kudza mai ake zvaasingakwanisi kudza hanzva dzake zvinhu zvinongomuomera nokuti apamwe ndo zvinongo zvinoitika nokuti chikonze kuti kazhinji kachigara nevana kachigara nevanasikana kureruka mbereki kutoti vana pakasakana matambudziko vanogona kukusheya utomudza kuti aizva mwana wangu akuna zvakadaro andimazvona saka ndonhau iripo saka tine nyaya dzakawandisa dzatinadzo dzatisingakwanisi kubudisa pamhepo ndakuti vanhu varamba vakatiteerera tine nyaya dzakawandisa zvekuti musi wadzinobuda pamhepo ndopazvinopera mazvona saka ndonhau iripo saka ndizo takati kurukurei navo takanzwisisana saka tichaona kuti musi wa 3 December tunofana ku 3 December 3 December ndo patinouya ikoko machajiment chachaja nazvedokudza zvakati zvandodawo kuti ndiwane mari dzemafiwa komana wada kuti mari dzemafiwa vanenge varipo ini ndoda kuti mari dzemafiwa saka nokupa mukana saka mai kana zvausara panapa nemwana tichimubatsira kuti aite se akwanise kuitika kutaura dai zvakwanisika ndamai awo mvura iri kunaya anditika musikana ana zvaari kuita kana saka akina musikana panapa hapana dambudziko tine musikana anogona kumubatsira musikana anogona kumubatsira zvafanana kimwe yamuna mai anobuda achienda vachidzoka nomusi yake panapa hapana dambudziko
chikafu zvese everything handizoti chikafu mukudyiwa zvakanaka here pana mukubara zvakanaka here handisi kuzviziva zvozvo zvakamira sei handiti musangodayira kana zvisingava zvakatinomutaa handiti iye ari kudya zvakanditi mvura akugeza mushemushe handiti saka no problem saka tinoita saka asi why ndaida nokukurumidza why ndaida madema kuzvakwanisika mada ichawanika nhasi why nekuti why ndodikana because pakaipa de mari ichawanika we why why manje handizoziva mapuraizi amwati ma 70 ma 80 ma 100 zvichienda toda waireketa sei ndadari lichena miri wese kumana munotsvaga waidafana ngorawanika waine mari fiyo kuzo bosi hatingudu hatikwanisi kuramba tangochengeta munhu zvinhu paisipo nemari fiyo kuti iwe ndotokubatsira hanzi ndaigona kusanopinda mumwe mangu nemunin'ina wacho alright saka manje mubvunzo wake manjika wanga uchiti saka ndakaburitsa zvangu zvobva zvapfekirwa pawai aiwa tokubatsira zvinoita handimona pamakaona mukomana akabuda akatena mbokake mani makazviona vana ari kupora munozviona ka kuna mwanzi anta madrama anta mabhidhiri hatite mabhidhirisa toita basa sezvazviri aiwa zvakanaka utoenda maita fara uto muzukuru wokubata musinganzwa mwana wako saka mwana wako ndiye mwana wako nemusinganzwa yake ndiyakawaudza harare tikazosangana handiti mwenesi pane makezi mangani kubva kunoku ndo zvinotoda kuongororwa izvozvo. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Apfumani. Tanga kusekerera kozvino. Anonzi andizve Tembai kurireni. Tembai. Yes Tembai. Takurana sekuru. Tembai. Nandira munhu ambotaura. Tembai. Yes. Tamakati. Yes. Amoresi. Ndimoresi. Amoresi. Iyo. Yes. Awusautaura? Ambotaura kuti chima kuseni? Ngotaura kamwe tiri muno nasekuru. Wamudani. Handitika. No, pakanaka. Sekuru makadi? Ndiri pamwasimberi. Handitika. Ndiri kuona makazorora akanguva inei. Takazorora zvedu. Handiti. Mbauno takatongogara zvedu. Ngoti vanenge vaida kuuya nemaproblems ekurwariwa sezvaita kune vavo. Tinopitadze kuwapa mushonga totowapa mushonga. Handiti. Ndinokutendai sekuru nekubvuma kugamuchira amai ava vabva kumwenezi. Takamboti taurei navo pamusoro pedambudziko ravo. Saka nguva yakanga yakavhurika matare. Havana kuzokwanisa kuuya nekuda kuti mwana akabva anyanya kurwara. Ivo zvakare ndikushaya mari yebhasi. Asi vakazondifonera vachiti mari yebhasi ndanayo. Ndinokwanisa kuuya here? Ndobva ndataura nemukati aiwa regai mwana auye timubatsire. Muchiona dambudziko rake vachanga kusvika panapa zvakamira sei? Vakasvika nezuro. Ndobva ndamuona ndati chimbonga angopuwa mushonga. Nhasi kuseni ndabata ndichimubatsira nemushonga. Ndobva ngodudza mashoko maviri. Akangonyarara. Haasi kutaura. Akangonyarara. Saka zvinopera. Regai timbonzwa kuna mai vacho. Amai makadi? Makadi yenyu. Tiri besu toziva kuti makamboonana nevanhu vekubasa kwangu ndokumbovapa muchidimbu nyaya yemusikana. Aiwa handizvozvo. Handitika. Akatanga sei musikana kurwarawo? Musikana akati aenda kwasisi vacho. Sisi vacho ndo akamutora. Ndobva aenda papasi. Aenda papasi akangota 3 days ari papasi.
mwana uyu ndobva atotanga pabasa ripi pabasa renesini. okay Ndobva atotanga kutopenga mwana uya. Atanga kupenga sisi vaya vakandidana ndobva ndaenda zveshuwa ndikaona mwana anga achitogwara zveshuwa. Saka ndamutora mwana uya ndakamutora ndikaenda naye kumba. Mushure mekunge ndaenda kumba ndakasvika ndikaudza vanabhuti vacho. Ndaudza vanabhuti vacho takasvika na1 ndobva ndasvika ndikadodarika ndikaenda kumba kwabhuti vacho vakuru ndadzoka asi chimiro chemwana chinomira zvakanaka. Ndobva vanditi muzouya mangwana tichauya mangwana tozomuona. Saka yaiva Saturday Sunday umwe akangomuka akananga kuchechi kwake mwana kana kumbouya kuzoona mwana uya. Saka ini nekugwadziwa nemwana ndakabvawo ndangoenda pane vamwe vanonamatira vari padhuze chibva ndaenda mwana uya ndobva asvika aitoita zvokutotiza chaiko chaiko zvokutokurura hembe ndokurura hembe. Saka ndobva vangosvikawo ndobva vandibatsira. Saka vandibatsira nakumutora muprofita yekuuya naye pamba nokuti ndakaona kuti varidzi vemusha vanga vasipo. Saka vakazouya manje vauya vakauya manheru kuma55 ndobva vati madii ndobva ndati hapana zvandaita asi mwana ndiyeye asi ndangoendawo pamuprofita ari padhuze ndobva vati aiwa isine muprofita wedu wepamba ndobva ndati zvakanaka zvikaendai kumapurasi hapanotori chinhamo ndobva ndati aiwa mwana uyo hafambiki naye ndiri ndoga ndoda takawanda ndobva vati tichadana vamwe vangu mangwana. Saka vadana vamwe vavo mangwana acho vakavadanawo zveshuwa vavadana vakaungana. Mukuungana kwavakaita havana kana solution yavakaumba kunze kwekutotendekana ivo kuti iwe ndiwe muroyi umwe akati iwe ndiwe muroyi iwe ndiwe muroyi solution yekubatsira mwana hapana. Saka mukoma wachona mukuru ndiye akazoti pane muprofita wedu wepano pamusha. Saka vamwe vachona ndobva vati ngandodama yeye muprofita wacho wepamba. Saka muprofita uya akauya akatouya zveshuwa ndichimuona ndobva atenderera pamba paiva nemwana ndobva atokwidza kumusoro kwemwana wangu mukuru. Saka obva ukoko akangouya ndobva vanhu tose tatiri panze munga tatiri 14 tatiri panze pamba pangu tatiri 14 ndobva auya ndobva chaakangoita muprofita yeye akangodzura mwana vhudzi adzura pakati pemusoro katatu mwana achitochema todzura kuti 1 2 3 saka ndobva ragamuchidziwa vhudzi riya rakagamuchidziwa mwana wemwana wangu wemukomana wekwavatete yeye. Saka ini kubva ipapo handina kugutsikana nazvo nekuti ini mai vangu vairapa. Saka isi toziva kuti vhudzi rikapisiwa chero patorapa vana maronda ukaripisa chero ari koko kure kure rinotohwipa chero chiri chitokotoko chinotohwipa. Saka ini ipapo ndakabva ndatotanga kusatogutsikana zvachose kuti vhudzi rahundugwa katatu rikanzi rindopisiwa ende razonopisiwa nemunhu wani sei pane kuti ripisiwe vanhu tose takatarisa. Saka akanzi tora mvura yepakati pemunhanga womumwisi. Saka iye uya akabva aramba kumwa ndobva ati ndozouya after 3 weeks. Saka takagara manheru achona mwana anga asingavati kana kudii achibuda dho. Muchizosvika manheru zvaudzokera pamuprofita paakauya achibata dare iri akati dambudziko rechii? Iye paakataura akati kwai dambudziko iri imwi mai vacho kubvira inini ndakanzi imwi mai vacho ndimunonyengwa anoona ini ndinonyengwa. Saka kunyengwa kwandaita ndokunogwarisa chii ndokunogwarisa mwana. Kunyengwa nevamwe varume? Ndiri kunyengwa nevamwe varume. Saka ndozvakonzeresa mwana uyu atovaone mwana wake kuti agware. Saka ini zvakandinetsa kuti ini zvandirizvi iye atova munhu ane mwana wakewo ndigomugwarisa chirudzii ko vaya vasina varume right vanototi varume vaya vasina varume vanotori mahure tototi mahure handiti ingavani vanoita mhuri dzavo vachitoyarutsa vana vavo zvakanakanaka vanodii kugwara nokuti anzi saka ina hazvina kundibata zvakanaka asi nenyaya yekuti ini ndongori munhukadzi mwana wangu mukomana mukuru ari kupoti Elizabeth ndangori ndoga handina hangu zvandakakwanisa kutaura sezvo vanhu vanga varipo vakadoti hai chokwadi mwana hana kubva abatsigwa ipapo harana kana chakambobatsigwa ndobva muprofita uya ati ndozouya after 3 weeks. Saka ndichitasa nechimiro chemwana mwana anga asingadli 1 anga asingamwi kana mvura anga asina nguva yekugara pasi aingotaura akavhura dhoo waitotiza zvazvokutoindi
Anoona. Saka ndakafonera vanasisi vangu ndobva ndati ini vanasisi ndasvika pakugumigwa. Imbo yawo mone zviri kuita mwana. Apa ini ndanzi ndiri kugwarisa chi? Ndiri kugwarisa baba vemwana vari? Baba vakashayika 2010. Ndanzi ndiri kunyengwa ndiri kugwarisa chi? Mwana. Saka vanasisi vangu vakauyawo vari 2. Vachibva vadoti izvi hazvina kumira zvakanaka. Takabva taendawo paseri next ine village yedu. Pane umwe murume wanobatsira. Takabva taenda ipapo murume uya akasvika akamubatsirawo zveshuwa. Takagarapo kuda month tiri muprofita futi. Pamuprofita iyeye. Akamubatsirawo zvachose ndobva mwana uya atanga kuita nani. But muprofita uyu aidotaura kuti pamba penyu pane akaromba nemwana. Okay. Anoona. Ivo kuti vauyi hapana kana wani akambouya. Saka isi takazamawo nepatogona napo nemwana wangu mukomana iyeye takabhadhira mombe 2. Mombe 2 9,000 cash. 9,000 cash US count rands. 9,000 rands. Nokuti yakati 4.5. Then mbudzi 6. Muprofita iyeye 6 hatina kana chikwereti naye. Chero akauya pano hatina kana chikwereti naye. Tadaro seizvozvo takagara muprofita uya akazoti ndichazoperekedza mwana. Saka tagara pakazoita umwe musi wavakauya vemhuri manje vanabhuti vacho ndobva vati toda kuenda kunoona mwana. Inda ndavakumba nokuti ndini ndose kune vamwe vanina vake indaipota ndichiendako ndichidzoka kumba ndichipota ndichienda kune uyu anga kutokwanisa kutocherawo mvura kugeza oga kana kutobikawo ipapo pamuprofita iyeye. Saka ndaipotawo ndichiendako manheru ndokwandainobati masikati ndouya kune vana vadiki. Saka vakauya vakati tafunga unoona mwana. Vachibva vatorana nekombi ndobva vauya kupi kumuprofita uya. Vauya kumuprofita uya vakauya vakati ava mai ava vaita zvinhu zvavo vari voga nemwana wavo. Saka iko zvino tinoda kubatsirana pazvanzi yedu. Anoona. Saka ini hangu ndakaramwa nekuti ndakaona kuti ndingataura zvisiri izvi. Chibva ndasuduruka ndikatosuduruka ipapo ndikaenda kunze kwemusha ndobva vataura. Zvikanzi zvinhu zvose zvichibva mumaoko edu. Chikafu chichi chekuti titengere mwana. Vachitaura nemuprofita. Saka vadaro seizvozvo takazoti tauya kumba ndobva mukoma wacho mukuru achibva afonera mwana wangu. Zvikanzi iwe mari yose yaunotumira usatumira through mai vako. Unofanirwa kutumira through isu nekuti tabatana. Mai vako vaita zvinhu zvavo voga. Ndobva ndangoti zvakanaka. Mari yachibuda yanga yasara yacho kwakwasara 2.9. Mari yanga ichiuya but pamuprofita vanga vati tinobatsirana. Saka mukomana akambomira kuunza mari ndobva atizve vanabhuti vati tinobatsirana. Kusvika muprofita uya atoti ndoda mari. Indobva ndati kuna Chris unza mari nekuti mwana haangarapiwi zvakanaka kana mari isina kukwana. Mukomana achibva adodiwo atotumira mari iya akatumira direct kumuprofita uya mari ichibva yakwana. Saka isi tatangomira kuti muprofita uya achitumira achiperekedza mwana semataura anga akaita kuti chaperekedza mwana ane sangano nevanhu vechechi ndozomusiya kumba. Saka ndakazoti taenda kunohora chikafu cheworld food program ndobva ndadofonegwa kuma 11 indingori 1 ndobva muprofita yafona zvikanzi yamutire mwana wenyu izvizvi. Saka ndakatosumuka kuma12 koko ndibva ndaenda ndobva ndanotora mwana ndobva ndauya naye asvika pamuprofita manzi yamutore mwana wenyu akasiko kutambidzai mwana achiti chii? Akangonditi mwana right here chitaurai mwana here munozodzoka naye akakuti ichi akanditi chimbotorai mwana ava nani zvire zvichinetsa tichayatodini tichibatsirana ukoko. Saka ndayangotorawo mwana kuti ndaenda naye kumba zveshuwa akaita nani for 3 months. 3 months achitofamba aidoti pamwe 2 weeks oenda kumba kwake kumurume wake. Dzimwe 2 weeks odini odzoka kumba. Ndikatosumukawo ndikaenda kumadora nevanhu kunotsvaka zvinobatsira vana vamwe vadika. Ndikatomusiya ari iye ari pamba achitosakurawo pamba achitopinda mumunda achidini achisakura. Saka ndiri ikoko takaita emangi tiriko kumadora ukoko noti apa 2 months idzi ndadoona kuti atova right. Saka ndakazowa murume wacho ava kufona mama
Maitafara ndavasiya vari kumba asi chimiro chavana Maitafara chichadini achichaiti. Maitafara vangobva kumba vakadobata bhegi vakadoti ndakutoenda kumba ndikutonzi kuya kumba. Saka apa anga ari kumurume anga kumurume wake chimwe mwana wake ndindaigara naye achinda kuchikoro. Saka akauya murume wachona akati ndakazomutevera murodhi pandakamuti mira nditsvage mota ikuperekedzei kumba kwai hana kutomira akatotanga kutofamba netsoka achitoinda kwai ndakatozisara ndotsvaga mota ndakutevera ndobva tamubatira murodhi. Saka amubatira murodhi ndobva auya naye kumba ndobva amusiya kumba kuya amusiya kumba akangoita edhei richi 2 ndobva atonyarara kutoti uchati Maitafara ndobva atonyarara igore ripi apa rakatova konoti 2024 iye akatanga kugwara 2022 saka toti 2022 23 24 dzava 3 years. Saka ndakazamawo nepandogona napo kubudisa mari kuti vachona vakangovaka 3 rooms nanhasi kubva 3 years iyoyo inongori pawindo level. Hamuna kana kumbokwanisa kuti achimwe chinhu maprofita pataingoinda aingosvika kudoti toda mari. Saka tadaro sezvozvo pavakaona kuti mwana ava nani pavakangoona kuti mwana ava nani vakaungana futi vechimhuri vakadaro vari 3 ndobva vati tafunga kuti tirapisewo mwana tiri tose anoona. Saka inanhaurambo vakanodana vekumba kwedu vekumba kwangwini ndobva nevechimhuri vachona vakabva vaungana ndobva vatsvaka nganga yavo ivo yakauya pamba ndobva yatega pamba yatega pamba ndobva hanzi mwana uyu akadopuwa chikwambo ndozvakaita nganga yacho iyoyo. Mwana uyu akadopuwa chikwambo asi chikwambo ichi chinotogara muno. Saka munhu wese mangwana na1 o'clock tofanirwa kuuya pano pamba. Saka izvi zvazvava mumaoko avo iyo ndobva nganga iya yauya zveshu wavo vakaita ivo vakati hatidi zvinhu zvedu zvinoitwa masikati toda zvinhu zvedu zvinoitwa vemhuri toda zvinhu zvedu zvinoitwa usiku chikonzero ipapo hangu handizivi iminja maida kuti mwana apona. Saka vakauya vose vaiva 18 vauya seizvozvo nganga yavo vanga vanayo nganga yayo ichibva yauyawo zveshuwa ikandeya ichibva yabata chimunhu anoona pakabatwa chimunhu ichi chachine haiti toti yemwana ane 6 years chachakatodai so but chachakazadziwa micheka iyeyi yechikarangai apa pane chuma apa pane mucheka white apa pane weblack apa pane wered apa pane wewhite then pakaisiwa snap kuseri pake snap yemusikana ndokwa kwakaisiwa snap kuseri kwemucheka iyoyo. Saka chapatiwa chimunhu chiya nguva dzavaitoda kuti hatidi kuonekwa nevanhu chakatozobatiwa chikaurawa kusvika kuma12 chabatiwa chikaurawa chinhu chiya nenyenga iya ndobva chatogwa chikanovigwa kugoma. Chinhu ichi changa chaitofema chitobuda ropa zveshuwa takatochiona vana vangu ndofunga vane mapiki kana vasina kudelete vatori nemapiki echinhu ichocho chachakatokura so ndobva vadochirepa nemucheka chikadomboiswa pafloor paloni pamba pedu kusvika 12 yachaya chichingoripe papo 12 masikati chakazongovidwa kuma3 ngokuti vanga vakutonetsana ivo vechimhuri manje umwe akati ndowakaromba umwe akati ndowakaromba vototanga futi kudi kugwa ipapo solution yekurapisa mwana pavainetsana kudaro uyu nganga payakabata yaiti ndechani nekuti mhuri yese yakanga iripo kai yakanongedzera here kuti iwe ndiwe muridzi wechinhu aiwa vakanzi iyi ngangai vakapinzwa mumba mukicheni inhanha upindamo nekuti nhandisi werudzi rwavo inhangu hanha upindamo ndobva vapinziwa vose mumba vari 3 vakapinzwa vari 3 vakanzi umwe neumwe ngaadini ngaataure hameno zvavakanotaurana mukati momo. Saka tadaro seizvozvo nganga iya yakati aiwazve munhu akatora vhudzi remwana ngaadzosere mwana chivhudzi angauye adzosere mwana vhudzi rake tengai mucheka wewhite neweblue muprofita iye auye asunge mwana vhudzi auye asunge mwana musoro. Saka vanhu takapiwa 3 days kuti muprofita iye akatora vhudzi remwana auye adini asunge mwana musoro. Muprofita uya akauya
auya muprofita ndiwe yokudzura mwana bvudzi ndiye akanzi nganga iyo yakati ngaauye asunge musoro mwana ane zvaakaita nebvudzi iroro. Saka muprofita uya akauya auya kuti ndizive kuti vavarangana kuti tiza here kana kuti vakarangana kuti chii. Pakabva patoita hondo ndobva muprofita uya adzinganisiwa apa hana usunga chii hana usunga mwana musoro. Adaro sezvozvo muprofita uya akatiza kanoripota kupolisi. Atiza kanoripota kupolisi takabva taenda kupolisi ndobva nyaya yedu yanotaura. Inchibva ndataura kuti muprofita akanoripota kuti ndandoda kutemwa. Okay. Ndobva tadamwa nemapurisa. Ini ndakainda takaenda tiri ini mwana wangu mukuru neanotevera nemudiki wacho nemwana wacho iye akapuwa bvudzi racho. Saka tasvika ukoko mapurisa akati aiwa iwe handi uri kuti uri muprofita iwe handi wakatora bvudzi ko iwe wakatora bvudzi sei? Iye akati ndiwo marapiro ako. Kanzora kana ariwo marapiro ako saka iwe takukupa mvumo yekuti unorapa chii mwana. Tiri kupa 7 days toda kuwa kunzi wanorapa chii mwana plus wandosunga mucheka wakanzi udini usunge mucheka. Ivo ndo vakatotenga mucheka iyoyo nanhasi notoriko kumba vatenga tapuhwa nyaya iyoyo tadzoka kumba. Muprofita uya kuti tichati muprofita chiuya uzosunga mwana haana kuuya. Muprofita chiuya uzosunga mwana haana kuuya kusvika nanhasi. Saka ini ndichifamba vana vavatete vangu ava kana 1 but ndo vakazvafuma imwana kana 1 unombouya hake kuti mainini mwana ari sei kana kuti kudii kana 1 ini handisati ndakambonongedza munhu kuti uri muroyi kana kuti chii aiwa pamba handina kana musaoneka kutisa nyaya yangu handina mbodinongedza munhu kuti iwe ndokaroya mwana wangu asi kuti ndengovati ngatibatsiranei kurapisa chii mwana semhuri. Uyu mwana wababa vavo akatosiyana nevamwe vandikazoita mushure umu. Noti ini baba vavo vakandisiya ndiri mwanana ndikatoitawo vamwe vana pati uyu mwana wababa vavo zvavanoziva ivo ende ndo vakazvafuma yacho. Asi hapana kana 1 akamboya akati mwana ari sei. Kana vakahwa kuti pane pang'anga yandainda kana kuti muprofita wandainda ivo vanoenda negweseri vosvika voti iwe ukangosumuka kana pasabhuku ndonga tikaenda ku5 sabhuku akazozvitaurira pamakabudisa nyaya muredhiyo paya ndopakazvitaurira kuti ini ndaiti kana mabva pano wodoti kana ukataura nyaya maya tokuuraya ndosaka ndisingasimudzi chii nyaya ndisabhuku ivo vaya makataura navo. Saka ndakatambura for 3 years kusara ndisisina kana chimwe chinhu pamba handina kana chimwe chinhu vana havasi kutoenda kuchikoro so izvizvi kutongoenda vaongojoinira kuti nhasi vauya mangwana vodzimba nokuti handina kana chandinacho. Mukomana mari ari kungoshanda vari kuti ndoda kubatsira hazvanzi yangu haingangofiri mumba yakadi yakangonyarara. Saka ndauya kunoku muso wakangobuda nyaya ndauya kunoku ndo muso wanga uda kundiuraya. Indakangofunga kuti semazuva ose ndongopindamo anga asingabudi panze kutoereti nengomanya 3 years chingomanya nechibhaketi. Pai patakasangana nemi kuHarare manga muinayo parenyaro? Ndandisina uyu. Okay. Ndandisina uyu. Papane zvivana zvemunin'ina weuyu. Chimwe chachona chakabva kuchikoro ndokwedu kopisa ndobva chapinda mudhishi chida kugeza. Saka chimwe chidiki chacho chine 1 year 9 months hamina kuti chakanunga banga pai ndobva chichida kupinda mudhishi chibva chadonhedzera mwana ndobva chadonhedzera sisi vacho banga muziso kwete zvokumubaya asi chakangoda kutodonhedzera nokuti harina unzi rakabayiwa asi kuti ranga rakangokuvarawo zvakatisvitsawo pari renyato. Saka makazodzokera manje? Pandakadzokera nyaya yabuda ini ndakadzokera nechina Friday ndo pakabuda nyaya yedu na4 kusvika kuda kuzvima past 5 kuma 6 7 ndo pandakati kumunun'una wacho ndokuna kuti kana ndete kwandoenda naye ngomusiyana nechimunun'una chake chine 14 years. Nekuti anongogara akadai so akangonyarara haana zvimwe zvaanoita harovi munhu hadii kana asingadi kudya hamumubati kana asingadi kugeza hamumubati. Saka ndangoti chine munovapa sadza. Saka munun'una wacho nakaenda nesadza ndobva asvika ndobva ati mama zviri kuti maita fara nhasi hazviiti. Ina angopindamo semazuva ose maita fara chimuka udini udye ugogeza ndobva akatouruka ndobva atondibata huru. Saka ndakatoota ndokumukurira simba ndobva akatanga kutaura manje akandirova kusvika ndabuda mubedroom darika mudining kusvika ndabuda panze. Saka pamakore matatu apa anga asingatauri ipapo akabva atanga kutaura aitaura achitichi? Paakatanga kutaura apo akanditi iwewo wakangwarisa iwe uri kuda kutsvagira munhu anoti dzinga pano isi takapipa mari
kuti tigare pano saka muno hatitobudi nekuti takati nzi tigare muno saka unoda kundibudisa ndiwani saka indakango pandakatiza nambotiza chinhambo chihombe pavhurandi papa nebhaketi remvura yekumwa kabvasimudza bhaketi riya ndobva ndidira bhaketi riya saka imba ndakagwa nekuti nditiza ibva tora chitini ndobva ndikachekwa gumbo nezeni ndadaro saizvozvo ndobva akadzoka ndobva tine umwe muzukuru atogara nayo aibva amanya futi nezvitinha kumuzukuru uya zvikanzi ndiwo unotosiya waraibva unzi undigezese unondiziva achitaura unondipa chikafu unondiziva akataura zvoti akatokwa nevakatikomberedza vamwe vakatomanya vakauya komuona achitotaura saka paangauda kunditema nechiti vamwe vose mhuri yose yakatiza indobva ndasara ndikandoda kuona kuti anodi pamwe unogona kundodi kutotiza akaindi saka paakati anditeme nechitini ndopaakadonha ndopaakakuvara makumba mazuva ose aya ndatomurapa makumbi waya ndichitomisa betadrinene ndopaakadonha saka paakadonha akabva atokuvara zvishuwa mavhi ndopapadouyawo vamwe vemanext door vachitotaura zvotomukwa kure kure achitopopota kada 3 hours achipopota ndobva apinda mumba pavangopinda mumba ndobva atonyarara saka indakatosha kuva saka pesa apo kakupopota kuti iwewe uda kundindisawo uda kundindisawo sezvo zvinhu zvazvabuda pachena saka pamwe pose pandikufonerai paya ndasingatogari pamba ndinengoti ndingangopinda mumba udo nditi ndakakuti kudi ndakauza kuti munonde mangu ndakanzi ndigare muno saka ndaitongotuma vana ende akadorova 10 days asina kana kugeza chero kudya kwacho anga asingadli 10 days vachina chishanu Govera Svondo Mvuru chipiri ndo patakadamwa kwaSabhuku vashe vati indai munogara pasi panyaya iyi ndo patadamwa kwaSabhuku saka dzadza va 5 days nechipiri ndobva vashe vati vanhu vekwavatavi mwandiri kupai 3 days ndoda wanzi mwana yeye wadini wafamba wabuda panze saka vakadamwa vose ndobva taenda chitatu china chishanu Govera ndo rari rechi 3 days racho akabva ati kuma 8 ndobva ati mama ndoda kugeza ndobva ndati manyai vanina vacho ndobva vachera mvura nebhaketi ndobva ageza ndobva atopfeka mateki ndobva atopfeka masocks atopfeka dress rake aibva adozvisunga bhandi adozvikama musoro zvikaindoda kuenda kwamaisimba vamwe maiguru vacho ndobva ndatomuperekedza ini ndanomusiya kwamaisimba kwacho pamaifamba maitaureva anga akangonyarara sezvezvi saka tasvika kwamaisimba kuya akasvika ndobva atogara pabhenji agara pabhenji paya akagara from 28 9 10 11 12 1 2 3 akangogara musi uyo hanhu anambovata ndobva apiwa chikafu kwai takamupa chikafu akatogeza akadla tikamupa mvura akamwa kwai tikamupa mazai maviri akadla indandisiko ivo ndo vairondedzera ndobva kwai ati ndoda kuenda kumba ndobva vauya naye achitozvifambira oga ndobva vauya ndobva agara mudaini matativu tikatomutora mapiki akatogara mumwe chitumira kuti vacho musi uyo akatozovata kuma4 ndobva akati ndoda kuvata ibva atosimuka mudaini apinda mubedroom ndobva adoni andovata saka yaiva Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday ndaifamba vatidzokera nemwana kureview kumogest saka ndauzodzokera vashe ndopavakati aiwazve imi vanhu indai kuHarare chitoendai ndopamama kutisa nyaya yekuti tiuye kupi kunoku zvikanzi munhu wose hakuna anodini anosara munhu wose endai kuHarare munozvihwira kupi kuHarare ndobva vabvuma ndakazokona kuenda kureview nechini ndakazoenda nechishanu ndichidzoka chishanu Mugove ndakadzoka nechina ichocho neFriday iyoyo nechina ichocho ndochandakadzoka chishanu ndo patakaenda futi kwaSabhuku tibva taenda kwaSabhuku chishanu ndo pakauya mwana wangu mukomana mukuru yeye akanditi ndipe nhamba dzaRobs wachona iwe weRadio Zimbabwe akabudisa nyaya indobva ndati aiwa anoda nhamba anozvindira kupi kuHarare ini nhamba dzandakawana handinanzi ndidzigovere vanhu ane dambudziko ndi anoenda kupi kuHarare but ndakangova nekuti foni yangu haina moto but ndandadovaonera kuti nhamba idzi vanodzidii ndobva vatoti ndautoenda kwavashe kwacho saka ndakati vari kuti vanoenda kwavashe kwacho isitanzi mangwana tinge saka vari kuti vanoenda kwavashe kunodii ndobva ndakazama nhamba dzaSabhuku nhamba dziya ndobva dzaramba ndibva ndafamba netsoka apa ndaida kudoenda kwaNefuro unotora mari
yanga yatumigwa nemwana yekuti tiwane yekuisa bhasi tichibva tainda vekupasabhuku kuya sabhuku akatoti mwana wenyu yakapopota pano akati ndezvake ndezvake neveredhiyo zimbabwe vacho toda vafonera tiwe kuti vanoti kudii ndezvake zvokuti wai unoti kwaitoenda kwakanhengo wacho toda kuona kuti kanhengo wacho unodii anoona saka ndobva ndakati kuna sabhuku aiwa sabhuku ini kuti ndirege kuinda ini ndine dambudziko apa ndatowana mukana ndozowane peace ivo vakandiudza kuti uya nechi nemwana imwe sabhuku chifonai straight imwe kune vezbc muvaudze kuti vanhu vaya vadini varamba sabhuku ndobva vakafonawo straight vakafona ini ndiripo ndakavapa foni vakafona mukavawo vachizvitaurira saka saturday inangomuka makuseni ndobva ndakamuka kuma1 ndobva ndazama kumutsa akatomboti rambe ndobva ndamunyengerera sezvo mama nditi fambai naye munosvika ndobva ndamunyengerera hana uzonetsa kutanga ipapo hana uronetsa ndobva ageza ndobva adopfeka tibva tadopinda murodhi mose ndinganyepa kuti ndakaona dambudziko kusvika ndasvika pano handina kana dambudziko ndakasangana naro nyange kuti ngatichifamba takadai ngatidai kusvika tasvika pano saka mushonga ari kutya aiwa hapana chaari kuramba chero chikafu chaicho chero kugeza chaiko ari kugeza hana chaari kuramba saka nhasi masina ambotaura kuti chipa onana seku pavanga vachimudana ndopaadavira pavamudana adavira kaviri tikazonomugezesa hana umbonetsawo pakunogeza namuti ande unogeza akatogezawo saka izvozvo anga akagara panze akatogara panze kubva pose paageza anga akagara panze akatogara oga kutozvikama kudai anga itozvikama oga simudza musoro maita pano anga itozvikama oga saka vedzinza rekuenyava vekwemwana vari kuti makaitaurirei kuti makatsvagirei rubatsiro inotori hondo chaiyo inotoradza kuti ihondo nekuti ini ndakanyatsotaura kuti aiwa ini ndakaenda kunotsvaka rubatsiro nokuona kuti ini handisisina imwe option ndo option yekugumisira handisisina imwe option zvachose ini ndotoinda kwasekuru saka ivo handisi kuti vari kuzvibata sei handisivi wangu kuti vari kuzvibata sei kuti ndiri kuvapuma here kana kuti vari kuti ndiri kuvadii asi nishure yangu yandinongoona ndeyekuti mwana apore awane kushandirawo mwana wake awane kushandira mwana wake nokuti akagara kana aigona wake kubuda panze agona kubuda panze akagona kugesawo mwana wake kana kuzvigezera iye nekuti izvezvi taura kudai mwana anogara nababa vemwana wake ndo vakatora mwana asi chiri chikonzero chekuti mwana wachona ava kuziva aiti kana mai vake vakaramba sadza iye otorambawo kana musi unokwera mai vake vakavata iye ododiwo otovata saka takatoona kuti tiri kukuvadza njere dzemwana ndobva ndatoti haiwa baba vacho garai naye asi unotorizve musengwa wandakatopazve mukwasha nekuti mukwasha hangachengeti mwana ane 8 years ende tototi 7 years asati akwanisa 8 kugezesa mwana haana kuroora mukwasha wangu ndingareva nhema ende kurasawo tariro pamukadzi wake hana semunhu wemurumewo kuti oti kuchengeta mwana kumukadzi wakewo unototumira zveshuwa anotumira kubva paakatenga kugara 3 years idzodzo sipo mafuta ekuzora hembe chaidzo anotenga haana kurasawo tariro ipapo asiwo zvokutiwo mari dzekurapisa chero mari dzekurapisa pakutanga aitombotumirawo mari tichifamba tichidii apa plus ini chimwe chinhu chakundiremera ndechekuti vari kundizadzira micheka yandisingadozivi kuti inobvepi ende ichazodii vari kuizadza pai ipapo pavakatenga micheka iyoyo vakatenga semhuri micheka iyoyo haina kushanda saka ndokuziva kuti inoshandei apa vakabata chinhu chavo ichocho handizi kuti chinhu ichi chaiva cheshuwa here kana kuti but kuchiona live takachiona live ende chero mukabvunza vemunharaunda vanototaura kuti chakatobatiwa zveshuwa chero vemumhuri medu vanotopupura chakatobatiwa ivo ndo vakatsvaka n'anga ikatochibata chimunhu ichocho chakadai chakazara zvuma chine musoro unevhudzi raiyerera kusvika umu asi riri jena chine ndebvu dzaisvika muno chimunhu chacho naichocho saka n'anga yaina kutaura kuti ndichani paukama pavanga vakaunganira pavakamupa iye n'anga iyi yaidoziva but n'anga iyi inenge yakadozotengwa nekuti pavakangohwa kuti nyaya yaenda kumapurisa ka vakadobva vati iwe n'anga tiza n'anga iyi yainzi ndeyekuti weshe saka kuti ndizive kuti n'anga iyi iri papi kana kuti kudii mafoni namba hachapindi Alright.
Okay. Ava mune namba dzevanhu dzehama dzenyu torai. What I do? Hello. Sabu kuchibaya. Makadi. Tiripo makadi zvenyu. Makadi yenyu Sabu. Kofara makadi. Nditapfumanei mutapu wenhau wamakambotaura naye muchitaura namaita vengwa. Madi. Nditapfumanei mutapu wenhau kuHarare ndakambotaura nemi pafoni mina maita vengwa. Alright. Bamuchiti kudini. Ndachiraka nhamba dzaMike Tavengwa mumwe mwana wavo mukuru uyu. Namba dzemwana wavo mukuru. Mike ndira kufonana naye nditaure naye because mhuri yavo iri kuno. Uyu unonzani uyu mwana wake namba dzaKrisi. DzaMike. Namba dzaMai. Baba Joram. Muri kuda namba dzababa Joram. Dzefoni ndira kuvafonera da kutaura navo. Alright. Regai ndichakusenderai. Hamukwanisa kundisendera here izvezvi ndibva ndapedza nyaya yacho. Alright. Regai ndidzitsvagiriwe kuti dzakamira sei ndokuponerai manje. Alright baba. Vandra ndanzwa matsanangurira muri kuita zvinoratidza kuti panenge pasina kanaka kakunyatsoti batanei nemhuri kwamakanga makarorwa. Pakashaya murume wenyu zvakafamba sei? Pakashayika murume wangu ini vakanditorera zvunhu asi matorero avaita sekuti tiri kukwereta. Chekutanga ndakatorerwa hama zenyu 17 miti ndobva papane miti papane gandiwa remurume wangu. Iroro gandiwa rakaita serinokumbibwa kuti varimi varima vakabva varikomberedza newaya. Mamune miti ndokunga miti irimo inodarika 21 yavakatora vaibva vasiya mishoma yakasiyiwa kunze. Iyi ndobva vatokomberedza tsime miti nemunda zvibva zvatokomberedzewa kuti ndichere mumvura ini handitendegwi. Mazenga aya kuti ndimaronde vanenge vachiti kuda ndiamai vavo here kana kuti saka mai vavo vakashayika kare ndakatozorogwapo mai vavo vatoshayika. Saka miti minda chaiyo minda vanodotora vachigovera vana vavo. Ini wangu mwana atorina munda atorina vavo vana vanotogorogwa kunzi uyu minda yemurume wangu ini vanotogovekwa. Iye mwana mukuru ndiye akatotora zvese. Minda yandiri kutaura ndiye anayo, tsime ndiye anaro, miti ndiye anayo, mazengi akatora kapa mwana wake zvikoforo vakatora zvose, ndingangoti zvose, mawindo edzimba chaiwo vakatora. Saka ini handitorina kani. Asi izvo zvose izvo ndandakati aiwa kumwana wangu mukomana 1 year ndandakamuti aiwa iwe shanda udini uzvivakire yako imba nesimba rako iwe. Pakutanga akaforoma zvitina, aforoma zvitina vanabhudhi vacho futi vakapindira nemutoo usina kunaka asi abhadhara futi mari dzikangonyangarikazve mari dzodzo zvitina zvikashayika. Ndichibva ndatora mombe yanga yakarogwa uyu 1 yadogara nabhudhi vacho ivavo. Ava vana vakarogwa vose vari vaviri vakatodyiwa fuma chaiyo yakuti ngoro dzaiva dzakazara magirosari vachidini vachidya vachifara vachidini. Ndobva ndatora mombe 1 yakarogwa musikana uyu ari kugara uyu yaidogara nayo bhudhi vacho vakuru ivavo. Ndo pakatotanga ubva ruvengo ipapo. Ibva ndaitora mombe yangu ndati aiwa Krisi iwe baba vako vakashayika hauna kana chimwe chawakawana pana baba vako. Iwe chitora mombe yazvanzi yako iyi utenge zvitina uvakewo imba ukavaka imba neniwo ndechigara mumo. Akabva atora mombe yandobva aitengesa ndobva atenga zvitina 7,000. Atenga zvitina 7,000 akangovaka imba kubva pafoundation kusvika pawindow level. Aibva atoisa mawindo nemadoor frame zvichibva zvatomirira ipapo. Izvo pane matutu nematutu ezvitina. Simende anga akatenga 35 ndikatokweretesa chikoro. Iri nyaya yekuti mukana wekuti tivaki hapatorina. Ende ivo vanenge vachitozviti ini ndini
ini ndini vane mutauro wekuti ini ndini saka iniwo semunhukadzi ndechingorarama upenyu hwahwo kutongohla unenge ndozvona kuti ndikudzvanyirirwa but ndengodi ndendichitongohla saka kwekuturira chaiko chaiko ndandisina ndikaenda kwasabhuku utoenda kwasabhuku iyeyi wamamutaura naye utosvika kuti ukangosimudza nyaya yamai vavo tokuuraya saka sabhuku akazvitaurira iye oga chero mukamufonera izvo zvanotokuudzai kuti zveshuwa ndo zvavaita ndakaenda pasabhuku nenyaya yemwana uyu ndakaenda ru5 but sabhuku kuti vaise kwavashe havana kana mbogara vaisa vashe vakatozowa nyaya yekunzi kune mwana anogara mumba 3 years anoita mastaira andanchitaura aya paredhiyo izvezvi ndabudisa nyaya yangu pai paredhiyo zimbabwe tikaenda kumapurisa kunokwana kuti akaviri tichingofambira nyaya yemwana uyu asi kana option pa hapana kusvikana nhasi ndazouyazve ndoga asikanzi tiuye tose kuno akanyaita sei mwana mukomana mukuru anobva akudzvanyirai zvekuti ari kutyiwa nasabhuku zvakadai handizivi hangu kuti upenyu hwavo hukamira sei but ina hangu kutaura chokwadi ndandisina mweya wokuti ndinoitira vana vavatete vangu utsingi because ndo vakatola pfuma yacho yevana avo dai ndakatongozvizhira nditi ndini mai vacho but hapana asina kula pfuma yemwana uyu ndiye akatotanga kutoroogwa yeye munin'ina acho wacho akaroogwa futi asi nodongoonazvo kuti rongova dambudziko futizve nokuti iyeye munin'ina wacho akaroogwa sanhasi manheru akati abvisigwa pfuma sanhasi abvisigwa grosari rakawanda asingaiti mombe nedzimwe mari-maridzi manheru edhe iroro rakabvisigwa murume achitodzima foni kusvikana nhasi igore ripi 2020 muri kuti mwana wenyu akasiya aroorwa akaroogwa handiti akauya sanhasi kuti munhasi vanhu vauya varoora handiti manheru acho murume pakangoti mwana uyu achitanga kutaura nemurume ndobva foni yatodzimwa ndokudzimwa zvachose kusvika ndatanga zvekutambura nemwana iyeye ari kuvarume ndichitora chikafu ndina nacho koko sipo ndina nayo koko kusvika apona mwana ndikasvika pakuti aiwa ndingariritira mhuri mbiri ndingoriwo munhukadzi zviri nani uye kunokumba ndiye ane zvivana izvi zvakabayana nemapanga saka murume wacho haana kuti vachikonzere kuti kana kumbouya haana kana kumbouya akatozouya izvezvi angouya izvezvi ndakangowa kuti akauya akadouya akatengesa mombe dzake akatoindi achienda akadoinda kuda akadzokera kubasa kwake here kana kuti mwana wangu ndiye akuzvishandira akadoindawo hake kusouth kuna bhuti vacho kuti achengetere zvivana zvake saka iyo paimbotsvaka murume ainzi ari kupi aingonzi ariko kusouth achitoonekwa nevanhu asi kufona asingafoni kana kutumira kana kudii vana ndine vamwe vana vandakazoita mushure mekunge murume wangu ashaika ini murume wanga akandiroora ane 89 years indine 14 years ndikazvara vana mukomana murume wenyu watavengwa iko baba vachona vevana vangu avo vakandiroora ndine 14 years ivo vanga vane 89 years but ndakagara navo ndikazvara vana avo vana 4 vandakaita navo umwe wacho akashaika wechi3 wechi4 akashaika izvezvi vana vababa ivavo i4 i3 wechi4 ndiye akashaika asi akashaika vane 13 years but pakashaika mwana wangu iyeye akashaika iyeye pakaita matare kunzi ye waihura ye waidi ivo vana vangu ndo vanodondudza kuti unohura handizi kuti vanondichengera kuti ini ava vana vavatete vangu zvokuti havangafi vakandigara vana vangu chaivo zvokuti havafi vakandigara nhaka but vanoita against neni kudai chero tikaenda padare vanodonudza kuti unohura handizi kuti vanenge vachitaura kuti nditaure kuti kudii kwavari plus neage ndakasiyiwa nababa vavo ndiri poga pane chingotaura ndikaita problem ngotonzi unohura ngabve musha medu unohura ivo vana vangu ndo vari kundidzinga handizi kuti ipapo chimiro chachona chikamira sei ava vamwe vana vari sure ava vandakaita vanododa mwachinzi makora vandonzi makora kana kutoenda kuvagawa kunzi ndoti ndopa mufananidzo wekuti ndanyengwa pagumbo vanodotsvaga hama idzodzo dzepagumbo vodoti huya mutore vana venyu ivo ndo vanotoenda kudoti huya mutore vana venyu anoona saka handizi kuti mwana anoita mhosva yekuti chii mwana ko vana vevava vanhu vanoita zvechihura havasi vana here munyika
Noti ini vangu vana vanotoda maitonzi makora. Makora. Murume wenyu uyu ane vaning'ina? Aiwa havasisini. Generation yavo yese yakapera. Yakapera generation yese. Ende vachiri vapiri. 89 more of grip nani 89 izinge grip road. Ndakarogwa 93. Munangani 89 years. Saka kazofa grip. Vakasheka 2010. Hata dzavo dzese dzakaperawo? Hakuna. Natochembera ekanesa. Asatatumira. Asi kuti ini nenyaya yekuti ini murume wangu akasiya ndiudza kuti chengeta vana ka handina kuda kutaura chokwadi muna Mwari handakana kuda kuwanikwa plus ivo secret yangu yandakaita ini nemurume wangu havaizivi. Ini wangu murume akandiudza kuti kana ndafa usawanikwa saka munhu anokuda akude uri pano uchichengeta vana vangu anoona. Saka handina kwete kuti nekushaya vanondiroora ndaivawana asi kuti ini ndakangotevedzera zvaitaurwa nemurume wangu. Ndikazvara vamwe vana varipo zveshuwa vana vasikana vaviri nevakomana vaviri. Vatokura utodawo kutowanikwa. Vanotodawo kuenda kuchikoro. Asi mwana akatobata muti unodonzi gora akangobata chii. Ava vana ava ndevani? Ndomwe murume. Saka ndofunga toba neishu yekuti muri kuzvara muri musha medu. Aiwa. Ndiri kuzvara ndiri mumusha. Kana ndafigwa ndava ndimukana. Ndava ndimukana. Plus ini handine kodzero dzangu. Indakasiya ndachatisiwa sei. Saka ndachatisiwa still depa pana nabamuni kana inetsana nabamuni vangu. Ndezvisisa. Ndekona kuti vana bamunini vanodi vanondida. Kana kuti kana ndeinetsana nevazukuru vangu. Ndekona kuti vazukuru vari kuda chii nhaka yambuya vavo. But ini manje ini wangu murume akasiya ndiudza kuti usadava chinhu chinonzi muzukuru. Nokuti uchaurawa nevakadzi vavo ende ugoshawa kwaunokwereta munyu. Saka ndarambogara ndaita mistake. Chero izvezvi mukafonera vazukuru vangu vakadzi vavo ndo vanhu vandotowirirana navo kudarika vanhu vose. Nokuti vanzwa kuti mbuya vedu havaiti unhubu kuvarume vedu. Dalo? Mukoma Mike makadi? Ndimukoma Mike Tavengwa? Ndimukoma Mike here Tavengwa? Mukutaura natapfumanei? Tapfumanei? Kwarare? Ndiri mutapo wenhau. Ndaitonzwa kuti maitsvaka nhamba dzangu saka ndabva ndatirega ndivafonere inini. Fone nyiri feindi ndofona nebheke ndifone futi. Halo? Halo? Yes, ndoenda kunzwa mbichana mati baba. Natita akaida kungo wa Okay, rega ndikutsanangura ndichiti ndakasangana nemhuri yenyu handiri kuno kuHarare. Tichita rimwe basa rataiita ndokubva vataurawo dambudziko ravakanga vainaro nekuti taibatsira imwe mhuri. Vataura dambudziko ravo ndokubva tavatsvagira kwataiendesawo mhuri iyo kuti inobatsirwa nekuti kune mari dzavo dzakanga abuda zvakanaka ikoko. Ndobva vakataura nyaya yavo ndobva tati arega tiende kwasekuru Kanengo. Tikuendese kwasekuru Kanengo munoita sei munobatsirwa. Saka tavaudza ipapo ndopa takavati munogona kuudzawo futi vemhuri yekwenyu sezvo muri muroorwa mukati memusha uyu. Kuti ndaona vanhu varida kundibatsira pachena pasina mari yandinobhadhara. Uye zvakare pasina mari inobhadharwa nemhuri iyi. Mouya moita sei mobatsirwa. Saka ndo handidziwe kuti shoko kwamuri ndo zvavakakusvitsai vachitaura rega kuti rakasvika zvisiri izvo. shoko ritakarihwa naSARS ikatogara isu tose chirungu ndagara pasi pechirungu takazowanisa tamira kuti tiwane zvinhu zvinobva uku ndozvakaita ndini mukore ndini mwana mukuru ndaisa zvizhinji
zvaingo ndaitozvitozvidza nasa mai vakange vaenda situation neni so fane vantu zvose zvizhinji havadi kutsini vanoudza ini mwana wemurume wavo zvezvini ndosara ndiri mukuru kana pari pokuronga ndinogara navanun'una vangu ositi mhai ndinodai chida ndo nyaya yacho handiti handidi hangu kupindira mune tumwe tuturi kwati mumusha handiti tokuti zvichida kuti sei vasina kusununguka kokutaurira imimi vachinotanga vaudza sabhuku kuti sabhuku vakuudze panogona kunge paine chikonzero ende chiripo asi panguva ine hazida kuti taure nezvaizvozvo chandanga ndichida uye kuti zvikwanisike kuita ndechekuti dai imimi mabatana semhurika mwanasikana uyu abatsirwa kana muchida kubatana naamai ava kuti mwana abatsirwe. Munun'una wangu uri kutaura mashoko makuru chaizvo ndozvinhu zvitakatanga kungoita kubva musi wavauya nevachiakagara pasi tikatsvaka munhu akataura zvaakataura pamusoro pemwana uyu pamusoro pamai angu tinoda kuramba chatinobva kurapisa mwana uyu kuti ararame ndozvoga zvinoga saka pavaizobvawo vachinda kuvainda vasingatauri izvo zvavati kutura mutanga nemwana wacho isu chatinongoda upenyu hwemwana ndozvavarimi handitika asi apa ndatoda kuti ndipajekese futi ndipadzokorore kuti amai ava havana kuuya kwandiri nekuti kana kuti vakauya kwatiri vachitsvaga n'anga inobatsira vakatosvika pavakanga vari kuchipatara ndo pavakaona tichibatsirawo imwe mhuri ipapo ndo pavakabva vataurawo kuti ininiwo ndine dambudziko rangu rakasara kumusha kumwenezi ndobva tarigamuchira izvozvo hazvina kumboshata izvi hazvina kumboshata izvi nekubetsera wakaita munun'una wangu tinokutenda zvikuru nokuti iwe variro yako ndeyekuti uyu mugere ararame ndo zvaunobvawo newe handiti ndizvozvo ndo zvatinobvawo nesuwo handitika kana pane mamwe mashoko eungawana hama yangu anongotaurwa nekusanyatsoita vaidai ndinoda kunhamba unoona kuti kutaurirana zvakanaka tichiudzana zvakatita ndo zvatinongoshuva chete handiti ndosaka ndatoti niniwo kana mumusha mine tumwe tunhongwa netuturi kwaka inini handisa kuti nditombotipindura kana kutunzwa ndikangoti kana mhuri ikangoti ngatibataneka ndokuendesai pamunonozamawo pachena pasina kana mombe kana mbudzi yamunobhadhara kana zvaramba katese towiri tazogara pasi kuti ona munun'una wakambozamawo asi taona kuti zvaramba inini ndiri mutorwa handikwanise kuzoti pakanzi ngatikumbirire kumidzimu yakatavengwa ndoombera ndichiti chii handimazviona handiti handitika saka handizive kuti ezvinezvi matare akavhara handiti handizive kuti kutanga kwaDhisemba uku tingazobatana here nemhuri yacho yenyu imimi kuti muye kuzobatsirwa isu ndokupawo muono wedu isu hatisi kuramba kuuya ikoko ngeizvesvi hatina kumboramba kuuya ikoko kuti tizobatsira ona tichigara pasi kuronga kuda kana tatikatanga kuti matarewo ano anoronga asvikipo musaizvozvo takabvuma tikatoronga tikatokweresa mari tinayo mari zvatinotaura iyeyo yatinazanga kutaura atinoti mafambidzirwe akaitwa zvinhu namunun'una wangu ndo asina kuita hatinei nazvo izvozvo asi tichitongoda chinhu chakarurama chinoita kuti munhu ararame ndo zvatinongoda chete zvizhinji izvi umwe noumwe kana zvinhu zvaaresheka unoda kuzvinaka semunhu kwaye asi unomusi iye ari wrong kana kuti uri wrong plus munoona chinowanzorika kazhinji kana munhu achida kubatsirwa so panowanzosumuka satani kuti musawirirane saka mweya iwo hatidi kunyanya kupembedza stereki kuti tiise simba kunharo dzekuti iwe akazodai uye akazodai
isu tiri vana vavafundisi, baba vedu vayamufundisi, mai vedu vabereki kutengera. Saka tinofamba tiri mumweya waMwari. Mwari unogona kuratidza zvakashata nezvakarurama. Saka isu tinotenda kutenda paivana vabereki vedu. Nanhasi mukati medu memhuri yedu muna vafundisi, zvinoratidza kuti tiri kutevera gwara rei navabereki vedu. Saka handizive tichiri pamataura apa pekuti muri kuteedzera gwara revafundisi rakasiyiwa nevabereki venyu. Zvino kwatangaida kuti tinoti mubatsirwe kana kuti mwana amboedza kubatsirwawo pang'anga pamudzimu, zvinogamuchirika sei? Ndisi munhu wangu hatimborambi kuti munhu aende kun'anga kana kunyange iro shoko raMwari rinotanga magadzisa zvose zvenyika. Tozogona kurinamata, munganinamata sei muine madziso enyika? Saka zvichawo kuti isu tinoda kuti tirakuse mwana uyu, mwana ararame, kana ararame nasagara kuda zvitaugwa zvinenge zvichibuda togadzwa pasi, asi tozogara tiri negwara rakatita. Handitika ndozogara tinoda munhu wangu. Aiwa, ndatenda baba. Mashoko mazhinji ndingatikurewo mbitana munhu wakura vavasevende tuye akaona zvinhu zvakawanda zvandinozva kuti izvi zvipawo zvisere zvakadai tichigasise takadai. Handiti saka zvatingatanzwa kuti imimika mochingogara semhuri toona kuti kana makasununguka svondo rekutanga raDhisemba here mabatana mauya dare rachirongoitwa kamwe chete kana makasununguka? Isu hatina kumboramba, takasununguka tose tiri vana vakomana vatatu vakasiyiwa. Takasungunuka kuti tione kuti vanhu irasiwe. Handiti hakuna unoramba. Handiti I want to assure you, ukawa munhu unokuudza kuti vari kuramba unoreve nhema pamberi paMwari. Handiti ndoda kukuudza chokwadi. We are prepared kutaura kunoita ikoko. Handiti saka izvozvo ngatichizvisai parutivi. Nhamba dzangu maanadzo toronga chinhu chimwe chete, mwana wobatsiro. Right, waita kununa anytime ifonere tichikutika unenge waronga kundiudza vatavenga tata asvika pasina akati zvinoda kuti tiwe izvizvi then tokutoudza kuti hachi zvose tinozvisamuchiwa. Aiwa, ndinotenda baba. Zvakanaka. Ndinotenda. Ndebvu zvaifamba sei pamakazoona kuti yakatanga iri 1 yakatanga dziri 2 zvakaita sei ipapo? Mwana uyu akangotanga achibuda ningi vhudzi so saka vhudzi riya rakatanga kukura vhudzi riya chingokura takatomurega for 2 weeks akadero. Saka vhudzi riya raitokura uku maoko aitanga svigu achitanga vhudziro. Izvezvi still izvezvi rodo rimo mumakumbo tomupfekedza trousi rodo vamo. Saka nginde vhudzi dzakatanga kutokura ndobva ndatoudza vamwe shamwari dzangu naini mwana wangu zvaari kubuda ndebvu vamwe vaidoti chatova chikwambo zvarototingoti unenge uchingoteta zvivindi zvokuti mwana wako veraino vaidoti mambozvionawo mwana uya watochinja chatova chikwambo chatova radova gudo zvechiwa mberi dzichisvika muno mose mumakumbo mose anomuona ndobva akatanga kufema sembwa mwana uyu ndobva ndakati akubvawo nevamwe mahara vakaenda neni tikanoita 8 days tiri kuchechi ndobva vatidzosa vakavavingazve vakati imwe ndi munosenga munhu muchiinda naye vanhu vaya idzo hama dzenyu zikuenda kuvanhu vari kubatsira ivavo vechechi vavo vakaenda futi kune iye javo futi vakaendazve vakanotisiyana nazvo tokupa marizo ndikangowana chete iye munhu wavo wavarida wavari kudongotaura chero still izvo zvindandakai December ndopanodzoka uya wokutora vhudzi ndopaacharapiwa. Saka ndobva ndati December pane kuti vanhu vakadana mwana kubva Port Elizabeth akapuwa 7 days. Port Elizabeth anoita 3 days murodi rechifondo paunosvika akauya vakamutenderedza mwana akaenda kuna bhuti vacho akaenda kune vamwe bhuti vacho akaenda kune vamwe bhuti vacho ongodzidzokera kusvika 7 days dzadadi dzapera mwana akadzokera chakuda hapana atovavinga kuti ndauya nemari kuti tifambe nemwana vakatoignora zvikatongomupera zvakadaro
kusvika ndakuzouya kuno kuHarare. Ende kuno kuHarare kwacho handizaitombokusvika. Ndakatongosvikisiwawo nemwana yeyanga bayo. Inoya kuti raridhona rakatoti uisawo kuno. Mare yekuti ndiye kuno ndandisina. Zveshuwawo ndiyangotongohwawo kuti kwakadai kukadai kukadai. But mare yekuti ndiye kuno ndiyandisina. Saka ndebvu makazodzita sei? Kugera neshaving machine chaiyo kudai. Kudai vanhu vachitomuona akasviba posapo posapo. But vaingomunamatirawo ndovaingonamatirawo zvichibva zvangotonyangarikawo. Zvichibva zvati izvezvi paari apa. Saturday yacho iyi ndakatofona chero ukafonera vana vangu izvezvi ndakatofona dambudziko rauyazve mwana uyo asvuuka muviri wose aita fanika adigwa mvura inopisa anomuona kuti skini yake yakangoti fanika imwana anaso skini yake yose yange yakaita fanika munhu adigwa mvura inopisa saka ndakadotora masenda maaudio naimi rimwe dambudziko rauyazve mwana uyo watosvuuka muviri mototengazve mishonga yekuti tidini tinhingirikire tiise munhu wemushonga apa ine asingazoti kufufunuka kweskini saka ine aitoti kutsva anoti angaita fanga mablisters emunhu anotsva ndopaakati yaiva Saturday iyoyo yaiva Saturday iyoyo yakanzi ngabude panze navasha Saturday Sunday Monday akati 2 days asina kugeza Monday ndopandikamuti maita fara yagezi pandakamukurura hembe kudai ndokwanika kuti skini iya yanga ichidini ichipa anoona zvinoita mupepe uya muti wemupepe uya ndozvaaita kudai ganda riya saka paakageza skini iya yakasara yose pai mudhishi kana izvezvi mukatomudai o achakachena makwati iwawo kuti afanika iya nyoka iri kudi kuvhunura anomongoona kara skini yake mukamutarisa kuti yakaita semwana mutokotoko akatozivura kuti ari mweskini nyuwani kuzivura muviri wose kubva kuzvikumwe mumusoro izvezvi mukaindapo izvepi paari mukati kama kudai rodobuda ganda iri remumusoro riri kutosumuka kudai richitosumuka richitobva pakwaya vana vachimunamatira vati vakaiva 8 times vatiti vakaita vakauya machechi 8 machechi 8 asi kuti ndevechema vechema vaya vemadresi marefu havabati munhu havadi vavakangomuradzika pamunhangapa ndobva vangoita munamato wavo takatanga kuenda kuchechi yavo kwaiva necrusade yeva machechi 14 aivako ndobva vangomunamatira koko ndaifamba ndakamujega pose pandaifamba ndakamujega so ndakabata ndakajega neiri nekuti anga akapera kuti asvitokotoko asingadli asingadi saka patakabva koko ndo patakabva akukwanisa kudi famba ndopa akakwanisa kutaura ipapo akangotaura kuda mawedzi 3 tiri koko kuchechi tangosvika pamba ndobva atonyarara akataura kuti akatongotaura kuti mama zvichaperawo here ndikashandirawo mwana wangu mama mutichengeterawo mwana wangu anotaura 3 words chero vechechi vachona ndikabata nhamba dzavo muno havachitaura izvozvo saka ivavo mai baba ivavo vaititakura nemota vachitindisa vachechi ndo vakatozorimba vakanzi ndimuri kumusenga ko apa mamuchita anombeta masiriri masiriri aidona kudona zvazoti ndaidogara pane jira kwete zambia jira chairo wotoisa ipapo achierera masiriri kunosvika ukoko watongoti ukaisa jira rotonyorova pangarani kwamvura ko masiriri avo achifema panga zvinoita hamba zvazo kuti akabudisa rurimi anoona mwana uyu kochii ndobva zvangozodhisapiyawo zvakadaro ndobva atanga futi kubuda ndebvu idzodzo zvikangodhisapiya futi ndobva atanga kubuda vhudzi remumakumbo nemumaoko tingodaro nawo shamwari dzangu vamwe vaingondisimbisawo zvichapera kutereti anga asingaindi pakutanga aitongoti ipapa pavete aingosumuka kumuka pavete ipapo otoitira pasaidhi zvose ipapo ototora jira otozvivhara ende anga asingavhuri chero chipisa sei kumwe nezikopisa anenge akatora machira 2 akairikidza kudai akazvivhara ende anita zvazvo kumuona kubva uku kubva kuzvigumo omonera musoro kudai so ozvitsindikira akadai zvokuti haudombogoni uribvisa kudai hapana kana wanotaura naye chero richipisa sei ndo zvanenge akangoita saka muchizongona nekufema kuti munhu mupenyu ndo pamunoona kuti munhu mupenyu kana ukagwa nekuti umubvise kudai anenge akatoriomerera zvoti anenge akazvimonera kudai otora osunga makona kudai saka isitaitozovhura nekumakumbo asi zvenharo chaiko zvenharo zvoti vaning'ina vacho vanga vasingatomomukwanisi kuti titi anogeza pane vaning'ina kana katoti 5 days ndisipo 5 days idzo dzanenge asingagezi pamwe 5 days idzo dzanenge asingadli but ipapa
papa vangotanga kuda nyaya ndo pakadotanga kudogeza kudla chikafu pamwe mamaiguru achona achitowisavo munodei vatete pamwe achitombokamfota kutombouya mumba utomboseka-seka naye achitoti hazvaari kuita zvokutomboseka zvokutombodidi kana ini kutombomupa foni sanezuro ndatomupa foni taura nemurume wako umuzoti nyorai nemameseji aibva atoisenda meseji murume wacho akatochenengatora foni muchatomuona mameseji aitaura nemurume maita fara chaivo vari kutonyora ndikatoti zveshe wandiye chaiye atosendera futi bhudhi vacho namaiguru vacho murise takagara panze paipa makati mbonogara panze saka izvezvi zvanga akatombobata futi foni toona mavhidhiyo mudedze tonikuda wekunoto gara pasi anzigara ndavara makumbezi ndavara makumbezi saka wakampa foni kunyora murume ake meseji antonyora Betafara, nikupe foni mtaani nao Betafara. Betafara. Iwe, Betafara. Nikupe foni mtaani nao Betafara. Pamukamu pamwe anombosimba zvokutotadza kukwana masiketi tombosimba chaiko zvotoona sepapa pakauya kuti vacho vaimuitira zvose vatina mazowe maavho chichii akambosimba unosimba utotadza kukwana masiketi ayo one day unodoona atoonda zvokuti chero masiketi anenge asingachakwane maoko achena zvazvoti unenge utoona kuti mwana haana kana ropa kana chii otanga futi kufita handiti tototanga kufita kuti vacho nditenga mazowe mazai maorenji chichi agara asina murume wacho unotumira orange crush achitumira mabhanana chichi odla otosimba otoona mwana uyo apika ori maporija echirunga madovi chichi otoona kuti atopika futi one day odomuka akati svavati ko anoona anenge akachena haiko zvino akadonaka anenge akachena kuti mpu maoko kuchena kuti mpu maoko aya saka matimi pamunhu wese anenge akubatsira anobva afonirwa nerusero kuti siyanai nawe zvotogona kuona kuti sekuru kanenge vanogona kufonirwa ngatiti vaona nhamba dzavo dzisiyana vakadontidarwa tichipei nhamba dzarobsi wacho mutipe nedzasekuru kanenge wacho indobva ndadoti zvadoti anga staira yavo iyi handi vakuvaziva ngati vanodavo vafonera kuti chii indobva ndakaenda kwasabhuka naisabhuku saka ndakatoti vanhu ava vakutanga futi kubvunza nhamba dzarobsi nedzasekuru kanengo vari kuda apa tichinzi tinde mangwana vari kuda kuti ende ndakatovabvunza nemuromo wangu ini kuti modzi dii vakati kwai pane zvandoda kutaura ndobva ndati foni yangu haina moto ndo muromo ndakatotaura kwavari chero varipo foni yangu haina chi haina moto ndobva vati haorai ndakutenda kwavashe saka ini zvakandinetsa ndakatobata chibhaketi ndida kutogeza kuti ndine kunotora mari kwanefuro yakandiwa nemukomana yekufambisawo yakuru ndobva ndati ndine kwanefuro ndikati kanja gandire kwasabhuku ndobva ndaenda kwasabhuku sabhuku akati ndakuri ndakuzamai pafoni ndichida kukuda naye mwana wenyu wauya pano akati handizvitevedzeri izvozvo zebc yenyu nezvakasekuru kanengo vacho munotodanana munoita zvekudanana kuno ko vari kuti kwai handizvitevedzeri zvinhu zvakangobuda obvious vashe vakazvitaura ko chiregai tichihwa kuti kwavashe kwacho kwavari kuenda munoti kudii ndopaipa ndakati aiwa musabhuku chifona inoti ndikafona inika ndendota soti ndiri kuita secret nokuti ndoda kuti mwana adi arapiwe ndobva vakakufonera mukataura navo imwe mukataura navo straight vakatokudza kuti vanhu vacho vanonetsa havatodi vatoramba kuti hatindikokoko saka mai ava voti mukativo ngavabuye nemwana inhangu ndikadongomuka ndakadi ndikauya kuno hanawa ndikaoneka handi vanhu vose vangodozviziva kuti saturday tiri kuya kuno nangomuka ndikatora mwana ndikatokufonirai futi nai sekuru no mwana wachona ndichamugona ndiri ndoga apa tachiti tinouya takadi takawanda mukati aiwa mirai ndidini ndivaudze sekuru munosvika inobva nangobhilivha wezvozvo kuti mati tinodi tinosvika zveshuwavo kana kungonetsa kana hana kusvika tasvika pano tangotovhunza tichingovhunza pana kasvika muharare paya ndikatoti tofamba sei hana kana kumbonetsawo kana ini mukandifonera ndinongofonera sekuru zvavanenge vantaura nokokutaura wenyu asi next time ngatiti even muri panapa kana kwamunenge vakatitoda nhamba dzasekuru kana
kaneko kana dzangu vapei nekuti isusu hatina basa ratenda riri secret. Handimona kuti akatanga kutiburitsa nyaya chekudhara vanhu ipapo vakutotaridza kuti nyaya yapapi saka ina handinga sekuri havangakanganisirwe basa ravo nemunhu wani anenge anyavatenga zvakaita sei nemari yakawanda zvakaita sei kuti vamba kuti zvematarika ndichisiya nemari yandapiwa iyi ndagarika kai hakuna zvakaita seizvo saka vakatidana padza sekuri kaneko dzandakakupa idzo dzedzimtu yako vapei kana ndemu kana dzisiridzo kana mumwe munhu ada kubatsirwa nasekuri kanengo sunungukai vapei kana dziri nhamba dzangu sunungukai vapei uko kwedu kumwe nenzo kana mama toindaka kumwe nezi hakuna munhu asingahuri mwana weurombo because hapana asingamuzivi situation yaiva achikura kusvika awanikwe kusvika ave pastage yava vanhu vose vari kutoti tiri kuda kutovaona sekuri vavo dai vauya kuno kana nesu handisabvuma kavo vachitoti dai zvaita kuti muuye kuno vanhu vazhinji vaidi vaipona chero padare pachona vatoti aiwa nesekuri vavo vauya kuno vamboratidzira vanhu kuti kune vamwe vanhu vanodini vanogona vanhu tose taiwana kwekuponera ende kutouya kwandatoita kunoka vanhu vazhinji vekumwe nesi tadovavhurira rodi nokuti munhu wese izvi zvakadoteerera kuti mwana uyo akabuda pauyu payoutube avasei adini vavapapi animona noti izvezvizvi vanhu vari kudonikanira meseji kusaka munani kwavakarambirei kuratidza kuti vanozviziva kwavakarambirei nokuti ndiri ndoga vakaramba but vamwe vefamilika kune mwana wemwana womukomana ava vatiri kuti maiki ndo vapenyu ndiye watiri kuti mukuru kune wekutanga akashaika animona ndiye akaendesa mwana wekukosi murume wacho naye panguva iyoyo anga asina mari ndobva atobatsirawo mari vedhona vakauyisa mari iye ndobva atutsirawo imwe mari kuti mwana uyu andie kukosi saka chero zvairemera mwana uyu aitongoudza bhudhi vavo aitoti asodoti ndori chii bhudhi asi ari mwana wani wabhudhi saka paakagwarapo ndio munhu wani akatenga kundipa mari kutoenda kuchiredzi koko paakagwara mwana uyu ana sisi vevava handimoona vakafona mainini mwana agwara ndobva ndati haoraiti ndobva ndasumuka ndobva ndaenda kune ivava maiko wacho handiti saka ini uyu wekuchiredzwa naumuudza kuti ndakunda kunani kuna bhudhi iri nyaya yekuti angatotanga kutoti mainini mwana agwara asi mwana zvaagwara ndatofamba kutatu mwana uyu uri kunzi pane vana bhudhi vangu vari 3 pane umwe akashereketera mwana animona saka ini zvakandinetsa ndobva ndati ndobva vafona ino pandikaenda kunani kuna maiki wacho vaisisi vachona ndobva vafona futi ndobva ndatora foni paiva neni nemukadzi wavo nemwana wangu teni wachona yeye anoteverana neuyu chibva ndatora foni vachifona iwo uyo ari kuchiredzi aiva nemwana wangu ndobva ndaisa foni yavo pazheve animona iri palaudi vaiva vanotanga kutofona uyu musikana uyu mainini itongwarai nokuti mwana uyu ashereketera pane aromba nemwana ivo kuti vachona ivava mamutaura navo ndo vandandakaisa foni pazheve vachizviwira kwete kuudziwa vachizviwira vadero sezvozvo ndo vatati saka todii mangwana tiri namutora mwana papaita mwana wasisi vavo ane mota mwana wasisi vavo vana maigava asi sisi vacho vakashaika ane mota ndiye angadoti aiwa toenda kunotora mainini murume wachona naiye neni vanga vati toenda kunotora mainini nemota pandakangosumuka kubva kwavo ava vamaigava ndobva vadosara ndokufonera uya ane mota zvikanzi iwe ndowazvimisira kuenda kunotora mwana wamaikirisi iwe ndowazvimisira kuenda kunotora mwana wamaikirisi usada kuzvipinza uri mwana womukwasha unoona uya murume wemwana wemuzukuru uya ndobva doti kana zvadero ena handichadii handichaindi ndobva vandifonera mbuya uyai muchitora mari tikuwedzerei mari tatafunga kuti tinotora mainini nemota asi mashoko ava kutaurika hachaiti saka mopfuura nekulundi muchitora mari ndopakandipa futi muzukuru iye wandoroti kuti ndiyaipa uyu mari achita kosi ndobva anditi uya mutore mari ndobva ndipa 200 chibva ndaenda palundi chibva ndanopuwa futi imwe 200 kuchiredzi kwacho ndasati ndakambokuenda ibva ndatanga futi munotsvaka mwana uya vachimwe director nefoni chitowana mwana uya makumbo akazvimba akapfeka masilipazi nhumbi dzake dzimwe izvezvi atozivi kuti dzakasarepi chiona zvinoita mwana right chindiratidzai paigara mwana paigara mwana vakaramba napo kusvika nanhasi handina patakazoenda pane muzukuru umwe futi akazonditi kuna ana madzibaba ari kubed bridge wauya anditora mukomana atumira futi mari vava kuti ndiri kufamba nemukomana yeye ndobva vamusira mameseji ndiwo uri kufamba namaikirisi uchaona kuti mberi kwazvo uchapandukirwa namaikirisi
uya mwana ndobva ati kani mbuya ndo vakatirera vangazotipandukira isitokona kuchengetawo mainini ivo mbuya vari vakatichengeta vakanga vari mwanana but papa nevana vanga varipo ndobva ndatovachengetavo handina ndikangoitira utsingi mwana wayo ndobva atanga kusenda mameseji mbuya musaneta huyai namainini mbuya huyai namainini ndobva takasvika ukoko ndobva tanzi neprofita yeye india munotora hafu pakagwarira mwana yeye ndopakabva zvinhu zvose vanhu ava vakatoita dare vana ivavo sisi vacho nanabhuti vacho vakatoita dare ndopavakakanganisa mwana uyu mukomana wayo ndobva atofambawo akaenda kwavari sisi vacho neva vakati ndiri kuda ivhu paigara mainini munhu atanda kugadzira mwana ati tiri kuda ivhu paigara chi mainini vakadzima foni mwana akasvika kumapasti 6 muchiredzi ndobva vamudzimira foni kuti achavafonera mainini vaya achavafonera mainini vaya ndobva varamba ndobva vazodavira kumapasti 8 dzeusiku mwana wayo akati handina ndidzokeri ndiri kuda ivhu repaigara mainini pandopa vakati akani apa paigara mwana hapaiti nekuti vanhu vari papo vakashereketa vakaromba vakazodii uye akati aiwa munhu tinongosvika isati kuti toda zvinhu zvakakaromba kana uyu isiri kuti toda kuwana ivhu chete pakagwarira mwana paaigara pandopa ndakaenda navo ndobva vasvika kwaivo pavaizama kukumbira inda ndatonokora ivhu riya ndobva ndaisa muhomwe uya munhu kwandobva ati atorai asi mangwana zvisazonetsa kwandobva ndati aiwa tinoda kungoenda naro kuchechi ndobva uya auya naro ivhu riya auya naro ndopa takaenda kumadzibaba aya akati ayo mwana uyu kuti anaki hunge vemhuri vose vaungana ndikati kavaudzazve kwanzi ungana iyeye akatora vhudzi akanyatsotaura kuti mhepo iri pamwana uyu inotoda vana sekuru maungana kana watoderwa 1 wendi ari oga 1 wendi ari oga ini ndendasara ndiri pabani akauya negwese iyeye muprofita wacho akati mbuya ndogwadziwa namainini avo ndiri kugwadziwa namainini avo denga ndinorioni nenyaya yekuti mainini avo panongopfugama ndiri kuona chiso chani chamainini avo mbuya huyai nemwana anoona ndasumuka usiku na2 uyai nemwana vanasekuru vasingazvioni ndasumuka na2 usiku ndaenda kune iyeye akatora vhudzi tasvika paya ndobva amushanda akati aiwa mwana uyu unoda vanasekuru varipo vanasekuru ndo vakati autsotsi pane mwana uyu ndaenda ndanovaudzazve kwanzi mwana uyu muuye mose panodiwa mbiya panodiwa mucheka muchena asi zvose zvindichanodii ndichanotenga kana muchiti hamuna mari rikaindudze kuti vacho vatenge ndanotenga mucheka vane mbiya zvongovamo zvongori zvitsva izvo zvisofa micheka iri mumba kuda ndokwana 8 yewhite yeredhi yeblue monaki remucheka inoshandei mucheka iyi maybe ichatoguma yatotinetsawo kana nesu but muromo vanondiudza ndokuti wakaramba kuita zvatoda handizi kuti zvavanoda zvacho kwandiri ini ndokupesana kwatiri kuita bvunzaika kuti zvii ini ndakavabvunza zvacho ndakanyatsonzi iwe wakaramba kuita zvatoda dai usingatamburi hanimona saka ini ndoga ndokati vanhu ava vari kuti ndakaramba kuita zvavanoda kuti ndidanane navo here nekuti aidha vakangoti ndadanana nemunhu vanototsomana neni hanimona wadanana nemunhu saka vanoda kuti ndirarame sei ini baba vavo vakandira ndiri mwanana vakashayika vakandisiyani futi ndiri mwanana ndikatombovati ndipei hangu pekuvaka nevana vangu ndisuduruke pamwe havadi vanhu pai mumhuri pamba pavo ndipei pekuvaka ndisuduruke ndinovaka chero kumunda vakaramba hatizogari zvakanaka pano nababa saka ndodii zvababa vavo zvese vakatora miti michero chii vakatora asi izvi zvose hazvina kunditadza kuti ndichengete vana ava vakura hava vanyararazve ndakutangazve kurerazve handiti aya regaitisi maoko asekuti unoti zvinopera sei. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.